Kamila pambele dala makunakuna. Kamila pambele dala makunakuna. Kamila pambele dala makunakuna. Kamila pambele dala makunakuna. Sikucheta chokwadi. Ndataura ndezvechokwadi. Ndikanyepachaswa nemhosva. Ndikanyepachaswa nemhosva. Ndinobatsirwa. Mwari anobatsirwa. Pamusoro ichangamira. Nyaya yatinayo ndepardon guta. Pardon guta. Nyaya iripo ndeyemunda wasekuru wangu wakatengeswa nakuziva kuChina achitengesera zvikomborero. Okay. Munda wasekuru wako. Munda wasekuru. Sekuru baba wa mai kana baba wa baba? Baba wa baba. Baba wa baba. Uchitengeswa nani? Nakuziva. Kuziva ani? kuChina. kuChina. Kuziva ari chii? Muwakidzani. Muwakidzani. Okay. Akatengeserani? Zvikomborero. Zvikomborerani? Akagara kukona kutambura. Ngauya apa zvikomborero. Zvikomborero. Iwe watisene mugeni? Kunja. Kunja. KuChina. Alright. Saka gara hapo basi. Kumkai kwakutengesa. Yes, outside. Pamusoro imam. Kamila pambele dala makunakuna. Kamila pambele dala makunakuna. Sikucheta chokwadi. Ndikanyepachaswa nemhosva. Ndinobatsirwa. Mundange kwatiri musi wa 4 January Muri wetu. Imimi. Inini? Imimi. ndiri mukunda tiri wetu ndiro rwakuChina. Saka Sabukuri. Wejimu. sabuku kuto ana ku Alright. saka ndikutaurwa izvi zvekuti ndakatengesa munda. Handina kutengesa munda. Chakaitika ngechekuti musi wa 4 January nyaya iyi yakatongwa 4 January panapa iri kuzi Marvin ndibva tabva tamira panapa tutaura ngenyaya yemunda iyoyo tikabudisa mapepa ekuti yakaenda kwasamanga. Samanga akazonzika koiona yanga yakazi Marvin, asi Marvin wakazouya Samanga kwatuzi Ishe samanga. Ishe samanga. Saka zile muri samanga. Imai. Nimekezai mazishana. Saka ni yaenda kwashe samanga yakazobva yazobharwa yadaro takagara ndo pakazoshaika Ishe samanga. Babachiti wanga ari secretary yakazoguma yakuti ngatidzike kuenda pamunda kuenda koona. Wakadzika kuenda koona waona uwe kwagunja wakakomba ngemusha. Ndipo apo takazozi judgment tichazokupai nekukuita chaiti kwakasvipa kudai. Tikatachizodzoka kopiwa kudari kwejudgment. Ibva yamanga kuti uyu Marvin uyu wakanga akuchiti munda muya wakubva ati matemo nemabheneti ake wakusima magere ake. Ndipo takazi Alright. Judgment yakasamanga yedu. Amusati masvika pakuenda zvikomborero. Pazvikomborero muchasvika yenyu. Akaisa Mugane Road ndiani? Ishe Ndiwo wakanga ugara uri Mugane here kana ndiwo Mugane? wakagara utori Mugane. Mugane yanga ine nzira yekudhara yekuti nanhasi nzira iyoyo indoripo. Hapana kutozotombomera uswabha, yagara itoripo nzira iyo. Saka ava ekwagunja ndiwo watopfuka kutouya kwatiri wedu.
chakatoti isisu handisi ndakatengesa, wakatengesa ndimai ndiva azvimhara wakatoshaika, wanga akurwara, aibva kwazi ndiwana asirwa nababa, todini hapana bamhai hana mwana wemukomana, saka unobatsirikana sei kuti aone mapamba nekudini. Ndo pakazi ndiwana baba ngapatengeswe chinyi kanzvimbo kadiki kuitira kuti tione mapamba ekuti nechekuti mhai aone kuti ndo pakatengeswa kanzvimbo ika kakazvitengeserwa chikomborero. inini mugarire Ini ndinogara pagati. makarova Ndakarova murume wangu. Makatanga kugara porini Ipopo ini ndakatoberekerwa ipapo 60 harini date kugara ndakatanga kugara pogore rakati inini kugara pamba here pedu panzvimbo iyo panzvimbo iyoyo ini ndakatoberekerwa ipopo 64 vana baba vatoripo kana baba vatoripo kudhara. ava vakazouya porina Awa uruti matema atore panzvimbo Uruti matora nzvimbo yangu. awa vanotozi vakatoteerawo kutouya vakazomamuzviziva wana mama vakatotsanangura kuti vakatozototeerawo ngekuti ini ndakazoberekerwa ipo wana mai wanga wakutara iwo chongoi iwo imimi pamakaberekwa wanga wabwera se wanga wasati wapo mama vaita vakati wanga wasati wapo ko imimi wachozoma inini makakura nawo here wakazoya matokuna imi mbuye takatokura nawo baba wapadhoni takakura tiitorinda matiro naye murugara taigara takangovakidzana kuti iwo wanga waringe uku saidi dzekumabvazuva pamusamvu ndokwakuine nzira. iwe ndo wakatengesewa wakatengesewa nowe Akatengesewa na mbuya. Mbuya tiri wepe wakashayika. wakashayika lini Wakashayika gore rapera hapa. Bomberero shamba. Ushamba. unoziva kuti mhosva utengeserwa nalei kutengesera nalei ndinoziva kuti imhosva here unatenga neatengesa Pindura. Unozizwa. ndati munoziva here kuti imhosva kutengesa rendi Mhosva tinozviziva asi takaita maiziva saka maivhura kutoenda kupinda mumhosva munozviziva ndo zvamutaura ndati makapinda here mumhosva muri kuziva kuti imhosva yati kupara all land is state land nzvimbo yaitengeswa izvozvi as I speak right now nezuro chaenda ndoro meeting kuti vanhu vese muri muno muchibva magara makaziva hakuna munhu achati ndi kutengesa dhiga rangu kana ndatengesa kamatongo kangu for now tikangozwa kuti watengesa munda wako iyoyo ijeri munda kana usaudidzosera kuhurumende hautengesi chaunobhadharwa chete icompensation yekuti chiripo chii chawakaisa ipapo chinodhizepa kukompensate kana pasina hapana ndikuirana hakusina ndinozi ndiutengesa munda wangu hakusina ba right wakomana dzikai kumusesitatu ndee munoone nzvimbo iyi tinoipedzisa tasvika panzvimbo pacho takuiona sabhuku Ishe wanofanira kunge wari pano titese inspection Wednesday right Wednesday wari kuinspection lo iko toone nzvimbo iyoyo yamuruti yakatengeswa iyoyo tinyasiona kuti rodhi yamutaura kuti rodhi iyo irodhi here kana kuti munonyeperana kuti nyepera muti rodhi nokuti chandoramba inini rodhi chinhu chakagadzirwa nemunhu road is not something chiri natural saka ini kana ndiri noma handishandisi chinhu chakaita seicho chaicho as evidence
Zvafana kuti nditaura kuti mugano wedu itambo mapuwe magetsi akauya ridzi. Handi toda natural boundaries. Noti zvamunotaura kuti kanzira ako ndiko mugaona hakuna zvakadaro. Uzoona pamakagara chamunofana kutanga kuziya pamakagara ipapo kanzira ikako kakasipo. Azoti kanzira kapfumbire ndimi mamufamba ipapo. Saka hatikwanisi kushandisa kanzira ikako semugano. Chinotanga uchiuya panzvimbo mugara usati wafamba. Handizvere mugano. Chinotanga chii? Mugano. Iwe usati wagara papi? Pochizoita rodhi yaunofamba iwewe neyari panext. Yes. Asi mugano uri chii? Because kana mauti pafamba nemota izvizvi makore emuta 1963 pananga ine motikari panharaunda penyu. Saka yazoya nhasi rodhi yakufamba motikari yakuchiita mugano macho. Right, vakomana dzikai kumfreshtat muritaure muone zvakanaka. Chimire vakomana vemfreshtat panzvimbo ipapo toya tione zvinhu izvozvo.